Moroi shamwari dzangu. Welcome kunguva yerubatsiro TV. Nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekumira pachako nenzira yakadzikama uye nzira dzinokubatsira. Kuzviremekedza pasina mhirizhonga kana kutya. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, kutadza kumira pachako kunounza kushungurudzika, kusafara uye kunzwa sekuti vanhu vari kukusindidzira. Unonzwa kutya kuramba zvinhu zvausingadi, kutya kuramba zvinhu zvausingadi, kana kudzivirira kodzero dzako. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kumira pachako nenzira yakadzikama, ine ruremekedzo uye yakajeka. Ziva zvaunoda uye zvausingadi. Usati wamira pachako, unofanira kuziva kuti ndezvipi zvinokunetsa uye zvausingambobvumiri. Kana watoziya zvauri kumirira, unotaura zvakajeka uye pasina kurasika. Bring clarity and self-respect. Shandisa mutauro une rugare, calm words. Paunenge uchitsanangura zvaunoda, taura zvinyoro asi zvine simba. Mutauro wakaita ndiri kukumbira, ngatiremekedzane, kana handisi kugadzikana nazvo. Unoratidza kusimba asi pasina kurwa. You protect your peace while still being firm. Mira wakanyarara asi wakajeka. Controlled body language. Muviri unotaura kupfuura mazwi. Ramba wakarurama, usatarise pasi, uye chengetedza izwi riri pasi asi rakasimba. Izvi zvinopa meseji yekuti handisi kurwa asi handisi kuzodzvanywa. Build confidence and stop people from pushing your boundaries. Dzokorora mharidzo yako kana zvichidikano. Kana munhu achienderera mberi nekusakunzwisisa, dzokorora mashoko ako zvinyoronyoro asi zvakajeka. Semuenzaniso, ndakutaura kuti handisi kugadzikana nezviri kuitika. Kudzokorora kunoratidza kusimba uye consistency. Prevent manipulation or pressure. Dzidza kubuda muzviitiko zvine hasha. Dzimwe nguva simba rako riri mukubuda. Kana munhu akuda kukuvhundutsa kana kuisa hasha, kusiya hurukuro munguva yakakodzera, kunochengetedza mwoyo wako. Protect your mental peace and prevent emotional damage. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kumira pachako nenzira yakadzikama uye ine chiremerera. Gara wakasimba, tsigisa mwoyo wako uye uve nerunyararo. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nokuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions. Nguva dzose, gara wakasimba uye rangarira kusimuka nenzira yakadzikama ndiko kusimba kwechokwadi.